Sando uma ilha signelo e fona. Saca, mshuri mwunge. Nenga nchida kunzuwa uluwele wana. Kwa Mary. Mary Chwenga. Semunu wana kuruwana. Algo zimbiga ni mwiri. Unano pisila open up. Saka Mary. Mai wa Mary. Wanonzi Yuda Mbaiwa. Mbuzinzo. Azotele yoyo. Mary Chwenga. Mary ndi hape. Kenda kanga nukisa yumi le illustration yo. Yumi le illustration. Yumi pakati. Ndi mbibona. Iyo. A Mary Chwenga, former wife wa vice president wa Zimbabwe, Chwenga, Constantine. Sika Constantine, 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 Constantine na Mary, akangika wakamburulana. Amvozo siyana, sikungu siyana kunu itawana mpemi. Mary, amvarwara. Arwara, amvadzokera kumba kwana. Kwa mai na baba. Mai wa Mary, anonzi Yuda, Mbaiwa. Baba wa Mary, anonzi Keni, Mbaiwa. Anonzi kanga kusingati, Kenu uyu ndiye muridzi we KM Auctions. KM Auctions inotengesa zvinhu zvinenge zvatorwa neZimra. Ndati gosipira ndisikuisa disclaimer nekuti ndiri chokwadi. Pana disclaimer ndikuisa. Saka uyu tikeni baiwa. Babawani. Babawa Mary. Mary mwana wani. Ayuda. Mary Irimbuani. Murumio awatsanwe kublicha. Hatu wabisa wanaya. Awasipunya mitamba shawolwega. Ngori supporting actor. Andizuma. Sikatasari wanani? Na ava. Maya Mbaiwa. Maya wa Mary. Yuda Mbaiwa. Tatatari wanani? Tatasari wanani? Baba. Amiri Mbaiwa. Keni Mbaiwa. Tata saru wane ure hirape. Iris ure. Amara, amara iwe. Amara wakaipa. Amara, amara. Amara uri marazi. Amara, amara braundi. Amara uri nyoka. Unoda kupunza dzimba dzevamwe. Uchida kutora varume vevamwe. Unoda kupunza dzimba dzevamwe. Uchida kupunza. Amara, amara iwe. Amara uri maradzi. Amara, amara braundi. Amara uri maradzi. Praise and worship my Jabas. Iure. Iri ure iri. Ndagara pasika na Mary. Mary akutaura, tate unoti, tate unofana uchi. Unofana kutaura na mama. Mama wanoona maprograms wako, mama wano kufarira zvisingaiti. Mary tombo musiyaripo. Aiwa, Constantine tamukasika kumubvisa. Ane roho yachapleya manji manji. Vice President wenyika. Mai wa Mary. Ini, kwenye papi, kwenye papi, ini sasa ndiyo ni main act, kwenye tuli kigabashi sauti, ndiyo kama main act. Ini ndaenda, hadi nda banda kwa wana Mary, ndaenda, ni mbona? Amaiwa nini? Amaiwa, nani? Amiri wa kutoa kwenye ziano, mungu zia, akadzo akazanga na nyanya zinu buda, manango. Unotofunga kuti zveupenyu inini upano andiri kuona baba wako avapo ndikati ah kunai mama
kuiwa mbei wa uchwa lukupi. Kutia manangu saka umu. Kati kusasa wakafa. Tukantaya wabariko. Tukera kuprazi zuko ni mbei yao. Mbei wa lukuli wandiani. Tikeni. Kandungu zingu. Kati kuchii kwa mama. Asi makarambuka. Tukanzikana manangu. Taka tole lukwa murumi. Ni mwana mdigidiki mfungi. Ende murumu wangu. Kungotoro waka mfazazo ziruwele. Kena alu gara angore achungora kwa kumasiki. Tekata mama mungo sisi anu. Arunu waka itawa. Shukanzi manangu mungu. Sikana wacho. Kuna mbo mzele. Kata ae. Ndo funga ndioka wana kushanda murumi. Ndi umantiti. Siso. Imimi mwuzi kani manu. Angalai ni link ni urumi. Shukanzi kana manangu. Abo kwa katuru wane uri. Uri yale kusadza kama pili yeti chiruwelele. Takati sipi umai. Mai ya suta kwa chowani. Sikutu utawara kwa waitu ita mama. Chunutu unzi first siki ya japrize. Japrize pa akari za chimbo chia jokuti. Terera dali. Dai uine mazimari. Dai kutumira mirio. Chukutu unzi siki ya utangaya japrize ya kasa nzwani. Amara. Siki ya kutanga ya japresa. Uyo upofukuka u. Azu imba suku ya kia pofuka. Pofuka pofuka. Asekuru mpofu. Sekuru mpofu. Siki yao. Ya sekuru mpofu. Ya kutanga. Waka ipiwa ni mwana wa Indi Brown. Siki ya sekuru mpofu. Nya ya izi mkazi zivunza manu. Kwa mba iwa. Adzila. Waka shunguru zwane ure. Ure anonza Amara Brown. Ichina hii. Musade zvinhu zvemanga manga muchingona mono like ama mono like apa mapage awo ma celebrity not ma celebrity ma home reka ma celebrity nyaya celebrity wane rine reputation asingadambure dzimba dzavanhu taira atina mubvira takanzwa taira achidambura dzimba dzevanhu kochi indiri main actor andi murikona ndiri pana takati kochi o mama takanza ndoenda ndina kutaura zvangu nambai nekuti havachagarisina namai mbaiwa. Amambaiwa wakugara wokupurazwa. Zvakanzi baba wokwa. Vakatosiya imba yavo kumadeudeu. Vachiti vamvo vaenda kupurazi. Saka mari yese yekuKM Motors iri kupedzwa nezijokiri. Zijokiri. Scandals dzakabuda mumanewspapers zvichinzi yeya mara chichine mukomana chiya ngasirinye. Aita kukavhiridzwa nyaya dzekuti anga akatorera. Mai. Vemkazi wemkuru wenyika. Unaona zvivindi zvamaraso. Ndio kuzoti ndosaka kabudisira kashoto. Songo yekuti ndazvitira shoto. Yakaridzirwa Hilda, mai vamere mbaiwa anonzi Hilda mbaiwa. Ndikukupa isclare ndinotaura kuti inini ndinomuzera. Ndotamba ne ndizi mambokazi ndotamba nevakuru wenyika. Ndimusi. Ndizi munhu anopinda maofisi mahombe. Mai wa Mary mbaiwa, Hilda mbaiwa. Vakadura zvese zvikanzi mwanangu ndaka. Ndaka shaviswa zvikanzi takuitira ishoto. Amara uinyoka uyu. Ukaona munhu uchitora murume wemunhu. All right, it's part of life. But aumva wasotesa. Kuzvirova dundundu especially kana uchidanana nevanhu ve high profile. Unozvikora mara uye kwandiri ndikudzidzise chihure. Chihure hachiitwe zvaunoita izvokuti unombva wada kuzvirova dundundu kudai. Amai ndopa yakaitadza. Amai ava depressed. She is very depressed. Nenyaya yavakaitirwa nechi naamara. But amai ava ndakazovanyaradza nemashoko. Ndaka wanyaradza nemashoko rega ndichisa one supporting actress wedu. Domisa pana. Ush. Ini ndinoita guwa rebalanced. Andite guwa rebalanced. Tinoda kuita guwa rebalanced. Amara akazoita nhumbu. Yakabva. Amara akazadza Keni. Keni mbaiwa. Baba vani Ameri mbaiwa. Amara akazadza Keni mbaiwa masiki asingaperi. Keni akapona nepaburi retsono haana HIV akamukatobvunza Keni akapona nepaburi retsono haana kuzobatwa chirwere asi amara anzi anorwara
Amara uyu Amara. Amara Brown. Asi ndakazwa nyara dzamaimbaiwa ningi Yuda, gogo Yuda. Ndakati gogo iri. Gogo iri. Zvamunoona upenyu. Sometimes mwarano anopanisha zvitadzo zvevana zvichienda kuvabereki. Handimunoziya mwana uyu kuenyu musikana uyu. Uyu Mary uyu. Mary akangoitwa izvozvo mwe chete izvozvo. Uyu ndi Joselino. Uyu ndi Joselino. Joselino angari former wife ya Constantine. Saka Joselino kakangouya kachigumurwa. Handimuri kuona. Josina gumurwa miramvawe. Uyu Yuda akagumurwa. Keni, akena ana kugara zvakanaka mbuya akarebana na Amara saka rikatungwese distance. Asa mama videos ya Amara anotorekodhirwa kumba kwa Keni. Toziya bepa re. Iri ndo bepa chere. Saka Mary asina mhosva chiro akazobva kwaConstantine. Chiro yeConstantine asina mhosva chiro akazodi. Akazobva. Ini ndine main actor. Uyu ndiani? Uyu ndi Mary. Mary anoramba ari pano because Mary mazuva ano tiri mabhuru kuti kutaura nechimubatsira kuti arapwe zvakanaka kurwara kwake kwari kuita. Saka vasikana vechidiki musafunge kuti kana maona macelebrities enyu echisikana achiposta pamapicture zviri kuitwa kubackground zvakanaka. Uyu mukadzi uyu apedza vanhu uyu anonzi Amara uyu masiki nemi vakomana mukaona musikana akanaka sitiriki musafunge kuti haana zvirwere musika zvodiswa ndatatichas tiri kubrijani iwo Amara uyu padhuze neni iwo ndoda kutombonyatsa kumba kupa chibhakira chaicho uyu Amara uyu ambasomutsudze zvakanaka Amara ari padhuze nenapo. Ega rega ndibloge munhu ari kuti chiunu hatisikutaura english vanhu vaudzi tiri kugadzirisa nyika Ken mubayiwa iwo tinokufarira iwe thank you so much for supporting your daughter Ken mubayiwa next time usazongoda kungonyenga nyika vanhu vadiki unonyengwa vanhu isaizi yavo vanoupa muchingura wachiruku unonyengwa uchemberi saizi inai aisani vanhu vadiki unosadzwa zvirwere. Then Mary unomira nechepapa savirongo mire nechepapa savi anongotata nyaroo yembichana mbichana tumufambisa mbichana makombo Mary makombo mbichana Mary maoko Mary mbichana Mary